Tine now yandoda kuti tibatsirwe naShe. Azvigone kunge usati wamboinzwa, wakatomboinzwa asi ndawanzodza vanhu kuti zuva rega rega rine kuzodza kwakasiyana. Saka nhasi andichafamba nayo indi kuno ndinenge ndichingodeclare ikoko zvichiitika. Handitika? Saka handizive Ishe zvaanokutuma kuti uite, asi kana pachizoda zvimwe zvingatauriki ndokunge mweya wakupodza usina kuziva zvokuita panguva yekuparidza kwevhangeri, ndinozokubatsira ndokuudza kuti unoita sei. Handitika? Ambokuudzai kuti makamboinzwa zvichidai zviparidzwawo neni, nekuti dzimwe nguva tinotenderera ruzhinji tichishumira, asi pano ine kumwe kuzodza Mwari kwaaisa pairi paanoda kuti nyangwe yakasimboparidzwa asi yanga isati yaitika kwauri. Saka nhasi pandinoparidza ndainyengeterawo ndiri munzira kuti pandinomuudza ngazviitike muzita raIshe Jesu. Amen. Kana uine Bible rako kana pokunyora hande kubhuku yaLuke, Luka ndakambonzwa mumwe muchinda unoita zvamadhirama muZimbabwe muno achibvunzwa kuti panapa ndopawa kushanda, zvikanzi hapana kushanda pano. Kanzi ko basa rako nderei? Zvikanzi ndiri Luka. Luka? Zvikanzi nechita Ruki. Luke chapter 15 verse 22 and 23. Luke 15, 22 and 23. Ungaite munyama izwi rikadzokera usina kumborinzwa here naye maimboya muverenge zvinobatsirawo vasati varoora izvozvizvi. Amen. Alright, kana usina Bible nyora pasi munoverenga wabvumba. Taverenga kuna Luke chapter 15 pavhesi ya 22. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai muuye nenguo yakaisvonaka, mumupfekedze iyo, muise mhete pamunwe wake neshangu patsoka dzake, muuye nemhuru yakakodzwa, muibaye tidye tifare. Mazvita yanoda kuparidza pano ndakaipa musoro weshoko wechirungu usinganetse kunzwisisa kana wazotsanangurwa. Ndakaiti the belated party. The belated party. Kunyararawo kundozvanamboreva kuti unozoiziva yatsanangurwa. Handitika? Chirungu ichi chine vakauya nacho. Belated party vanoiziva inoreva musi wazvaifanira kuitwa uchiziva kuti ndakazvarwa mangwana, wotarisira mabiko okuti hama wodzifare kuti wakauya panyika. Ndopavanokanganwa sekunge usina kuzvarwa zuva iroro, vonyarara zvavo
iwo mboti ndofunga vanhu vakaronga surprise ndichanzwa vakungoimba kana kugonza nyamba surprise kuve surprise yesurprise pakuti yavanga vakatarisira haina kurongwa saka inogona kuve surprise kuitirwa surprise kana surprise kusenderwa surprise zuva iroro robva rapfuura moyo worwadza kuti ko poita sepakazvarwa imhuka here vanhu vasingafanewo zuva randakauya panyika nyamba varongi vomutambo vakaronga rimwe zuva iri rikazosvika unenge wakanyanya kuvarairwa kupfuura zuva rawaitarisira ukazonzwa vaimba rwiyo rwavo paipai unokatyamarara uye unozove zuva guru kupfuura zuva iroro. So belated party mabiko akuitwa zvambononoka. Alright. Pano pane nhau yandoda kuti Mwari uchikubatsira Ishe Mweya Mutsvene achikubatsira ndichizvitaura pano musati wanamatirwa. Nekuti Mwari paaisika nyika haana kuita yekunamatira kuti nyika ivepo, haana kubata mazuva kana kuenda kumativi mana. Uye Mwari haana kutuma chikatapira kana kutuma nemafoshoro kana magreta kunogadzira nyika. Wakaregedzera izwi rake, nyika ikaumbwa ikavapo. Saka ndinofara kuti Mwari wandisumudzira ndamira muchadenga ndakatarisa pasi. Zvandinotaura kuno Mwari unongochizviita ikoko. Saka shoko raMwari haridzoke richikusiya wakadaro nezita raJesu. Amen. Saka panapa handina kuuya kuzokuudza zvandiri kufunga kana zvandinonzwa kuda. Ndangouya kuzokuruma unzeve pamusoro pezvakatorongwa naMwari pamusoro pelife yako. Muzita raJesu. Amen. Now, pano paita baba watanga uchidzi naJesu mufananidzo. Paita baba vane mari yavo, mupfumi pamazuva iwayaya. Ndo paanobereka vana vaviri nemombe dzese idzodzidzi. Ndo paanoita vana vashoma mari zhinji. Zvine chikonzero izvozvo. Ndaiudza vamwe kuti kutyora murayiro waMwari kuti vana vanounderstand iri imwe chete. Kuwanda kwemwana iti mai vazvitakura imwe standing ngaikudewo. Mwana wega wega. Nekuti Bhaibheri rinoti pfuma nenhaka zvinobva kupi? Zuva romuchato wemwana tabuda mumwaka wekuti vana tete nanamai vanoya vachitamba vakabata mutsvairo neduri gore rino. Mwana anoda makii emba, anodawo mota yake ine mhopo kumusana. Zvinonzi dzimba nemombe zvinobva kupi? Mubereki akangove murombo haafa akafadza Mwari. Anotanga kutyora murayiro waMwari pamwana wake. Baba ndokuwanza mombe vana vashoma namakwai nembudzi zvikazara mudanga. Vana vanongori vaviri vakomana, vasikana vazivikana. Ndo panonzi neshoko raMwari. Zvino mwana mudiki ndiye akaenda kuna baba vake ndokubva anoti dondipaiwo twangu, dondipaiwo pfuma yangu. Ipapa pese pakumboti mwana anonokumbira pfuma yake kuna baba, hapasati pane chaatadza ipapa. Kusamukurumbidzira asati akanganisa mwana. Paakunokumbira ari kuziva kuti papfuma yababa pane yangu. Zvino ari kunzwa kuti varume ko ndikadya hangu nyama yangu mazina achiripo yanga yakaipei. Ndirongedzereiwo twangu ndive kajaya mupfumi. Neudiki hwese
zvinhu zvangu ngazviende chiri kunzwa. Baba havana kuti mwanangu warasika, vanoti wakumbira zviripo handi yekudanga. Ndo pavanoverenga mombe voti mufana tora, voverenga mbudzi mufana tora, makwai mufana tora, chande mumba vonoverenga mari chitora pako. Mfana achibata mumba, achibata makwai, achibata mari, chakaringa mumusoro make kanyika kari kure. Wese angoita mari chinongozoya mumusoro make anonzwa kuda kungonoidyira kumwe kwete pamba pake, ndotsika dzemari idzodzo. Akafunga kanyika kari kure. Ndosaka imwe nguva Jesu anoti kune umwe murume akasiya matarenda ake ndokubva aenda kunyika iri kure. Abatwa nemari anofunga kure. Mfana ndopa anoti nadanga rake remombe waenda. Achienda kwaakaenda shamwari dzikati wanga uri kupi? Zita rako unonzani? Isu hedu tinokufarira. Vakaswera naye, vamwe vakatandara naye kusvika vamwe vakati isu hedu kumba hatiendi, tinoswera newe tichigara newe. Mari ikadyiwa kusvikira mari yabvuma kupera. Kupera kwemari ndo panonzi neBhaibheri nzara huru ikauya muguta iroro. Nzara ichiuya haina kuvinga mukomana, yakavinga munhu wese. But dambudziko nderekuti yakamuwana mari yake isisipo, ikachinyasodzwika kusvika kwayo kuti nzara yasvika. Mfana ndo paanozama kuti pano neshamariwo ndokubva dzangoenda kwakaenda mari, ndokusara angoenga. Zara ikati handipere nhasi. Ipapa kana neyekukwirisa mashipi kana zvikochikari kudzokera kumusha mfana hasisina. Ndo paanoti kondoita sei kuti mari imwe iwanike, ndototsvaga basa ndishande. Ndokubva aenda kunotsvaga basa, nyamba basa harishayike, ndokuwana basa rezera rake. Zera wakawana iri munomukira wanditi? Aiwa, zvokunge musipo pamba muswere wezuva munenge musipo muchinzi maenda kubasa, asi mhando yebasa. Mhando. Ndaiudza vamwe pamusoro pezvinoitwa naMwari kuti pese Mwari paanokupa vhesi usati wamhanya nayo kuiita yako, tanga waziya muridzi wayo airehwa kuti anotanga amboita sei kuti chapter yagozove yake. Ndaibvunzawo Ishe kuti nai Ishe munotaura pamusoro pekuti ndichakuropafadza ungave muswa asi uchava musoro. Ndikada kuziva kuti zvinoitika sei kumukambani yomuridzi, rwendo rwacho rwokubva kumuswe kunoita musoro mukambani yomunhu zvinofamba seya. Ndaita musoro mukambani yake iye anozoita chii? Pane pamwe paunonopfekera sope kuti chero Mwari akada kusumudza hausumuke. Unenge house girl ari kunamatira promotion. Hauna kwauchaenda, hufa wakaita mairemba. Unamata ushanda. Basa. Bata mazuva akada kutaura pano. Ukaverenga Bhaibheri rako zvakanaka kubhuku yaFirst Kings, Solomon achitora chigaro chababa. Bata mazuva ake. Ichanaka manje ndozviziva. Chaona zvitoitika kwauri, unodzokera kumba waraidza. David anoudza Solomon kuti mwanangu, ini baba vako ndaneta ende ndakuda kuzorora ndakuenda chigaro icho. Asi nguva dzandakatonga inini pane varume vatatu vakarasa muswe. Bata mazita avo Solomon. Wokutanga anonzi Joabi. Joabi akangonopinda
pinda mumba memunhu ndokubva auraya munhu tisiri panguva yehondo. Tikatodzwa kunzi kune munhu afa pasina hondo, akangonakirwa nokuda uraro. Iyeye munyore pasi kuona zvaungaite naye. Wechipiri kuna anonzi Barzilai. Barzilai pandaidzingiririrwa namukoma wako Absalomu, Barzilai akandigamuchira, akandipa zvokudya, akandichengeta mumba make. Saka ndiri kuda kuti paunozogara mupalasi uchidya, tora vana vake nekuti iye achembera, akuda kutofawo seni. Tora vana vake vadye zvaunodya nokunwa zvaunonwa nokuda kwababa vakandibata mushe. Yakaitwa nababa iri kusarira Bhasera kuvana. Ipapa pega ndoda kuti upanzwisise, because kune vamwe vasisatende principle yokupa nekuropafadzwa. Because iye achinyima basa anosumudzirwa, asingasunungure cheguma achidya anofamba nemota inotyisa. Zvoita kunge Mwari akanyepa kuti ukapa unoropafadzwa. Nyamba chiri kusaka zvako zvifambe une mutateguru akafadza Mwari. Saka chako chauri kudya panapa ndo inonzi Bhasera, but nhamo ichaonekwa nevana vako vari kusara. Saka Barzilai zvaakagona ndoda kuti vana vake vadye. Wokupedzisira kune mufana anoitwa Shimei. Vanomuti Shimei iyeye. Mufana iyeyo panaitiza Absalomu akangonyuka mudondo, ndokutanga kutondishauka. Dai kuri kutuka kwega ndounhonga namatombo nedhaka achidini achimwaya. Kusvikira mumwe musoja wangu akasvika paakati, nhaishi nditenderei ndigure musoro wemboka iyi. Ini David ndokubva ndamuudza kuti aiwazve, koinga mwana wangu Absalomu andimukira, ko uyu zvake mutorwa zvichida Mwari amutuma kuti andituke, muregedze anomupei. Ndokubva nyaya yake ndaiisa musherefu, iye akafunga kuti yapera. Zvino ndakuda kuti iwe pawakupinda pachigaro, ndoda kuti uone zvaungaite naye, asi ndinosiya ndakuyambira kuti burutsira vhudzi rake muguva. Shimei ndo paanonzi naDavid naSolomoni asara, baba vangu vakandiudza zvawakavaita, asi handidi kungomhanya kukuuraya. Ndinoda kuti iko zvino zvichivaka imba yako muJerusarema, kana wavaka imba yako muJerusarema ndakupa sanction, handikubvumidze kukrosa Kidron River uchienda chero paunoda. Saka gara muJerusarema. Shimei ndokuti mazvita hei, ndokubva avaka imba yake ndokugara muJerusarema. Bible ndo parinoti after 3 years vaishandira Shimei, vashandi vaShimei vakapinda basa paShimei, vaitamiriswa naShimei. Ndo pavanongofunga kuti regedzai tiende kwaGati, kuna mambo anonzi Akishi ariko, wandinoda kuti tigonoshandira iyeye. Vapfana ava vari 2 ndokubva vakrosa bhodha ndokuyambuka Kidroni ndokubva vaenda Gati. Shimei ndokumuka kuseni wanoitwa rufokoroko, mbudzi hadzina avhurira. Ko vakomana mumba umokuvata rudzii, nyamba vakomana vakaenda kwani? KwaAkishi kwaGati. Ndo paanoferefeta Shimei anonzwa kunzi varanda vako vakutoshandira Akishi. Shimei akati unzai dhongi nditevere. Ndiye yamu Kidron River uye atevera varanda. Pateverwa varanda ndokubva vanokoreketwa vese vakati dzokai mundishandire. Nyamba Shimei pane vakuona uri kwawakarambidzwa. Solomoni ndokubva audzwa kuti Shimei aonekwa kwaGati. Kanzi mchireva Shimei upi kwe? Kanzi yezvo makati agare muJerusarema aregedze kubuda. Amaona ndiani? Mwakasumudza roho akati ndindamona.
usingareve kufanana naye zvikanzaiwazve Shimei nomuziva Solomoni ndo paanotora ndichitumai vanhu kumba kwake vaende kunomukolekta mweya naye kuno ndokubva Shimei anotorwa ndokubva auyiwa naye zvikanzi ndakamuti kudii ndakati usakrose rukova iwe waita sei sorry zvikanzi wakomana ofulodhai musoro webvisai musoro ndobva adamburwa musoro but nyaya yanofundisa makandivairi kuti kudii baba mana Shimei ndoda kuziva kuti chii chakasaka vakomana tu vaishanda vatize same day vachienda kumunhu mumwe chete kana vanga vasina kurangana ende kana vakarangana zvii zvavakataurirana vashandi ava vanoratidza kuti vakasvika pavakaona kuti kushanda tiri kushanda but kambani yatiri kushanda yakapronounzirwa kesi nemunhu waMwari kuti haifanire kuenda overseas saka rimwe dhimoni raakutinetsa hauzi urombe hwedu but kesi yakapronounswa pakambani yatiri kushandira saka imwe nhamo yako iri kunovirikidzwa nokunoshandirane nhamo yake kusvika vakomana vati kambani ino chero tikada kuexpanda yakanzi ngairegedze kuenda beyond the river so ngatibude tiende ndokubva vadini ndokubva vaenda Shimei achidamburwa musoro kaverenga bhaibheri rako rinoti and his kingdom was established umambo hwaSolomoni ndopa hwakasimbiswa umambo hwaSolomoni ndopa hwakasimbiswa umambo hwaSolomoni ndopa hwakasimbiswa rekeza kuti ambare nawo umambo unofunga kuti Bhusha aimboita zvemusoro wake akasiya udzwa nababa vake kuti as long as Sadhama ari mupenyu umambo hwako is at risk Shimei achifa zvinonzi umambo hwake hwakasimbiswa zvoreva kuti umambo hwaSolomoni hwakazosimba paakagona kutanga adhila nedhimoni rakanetsa baba vake panguva dzavaitonga hauna time yauchagarika pasi pezuva kusvika waziva kuti sekuru vako vakanetswa nemweya werudzivo kusvika Shimei amurukira muguva umambo hwako ndobva uchagadzikana ziva kuti mbuya vako vakanetswa nei ndiri kunzwika here alright ndokubva mufana anopinda basa ndokutanga kushanda zvikanzi kore nguruve unoona sei fana akati aiwazve kana muchingondipawo mari zvakanaka izvo ndokubva hanzi nguruve dzosa nadzo nguruve nadzo kaverenga bhaibheri rako rinotaura kuti Mozisi akagara kugomo 40 days 40 nights achiburuka vanhu vakatanga kumutiza nevakuru vaIsraeri vakakambaira vachipinda matende kusvika vakazoita zviviri ndovakauya vati mwanangu vhara kumeso vana vanofa Mozisi ndopa akatora njira ndokubva avhara kumeso vanhu vakatanga kubuda mumapako ne40 days 40 nights chii chaitika ukatora banga ukarirodzera pamagneti so ukazoriisa mudrowa ukanovhura unoona mafoko nezvipunu zvakariunganira so hazvireve kuti banga ndiwo magneti but parakwesherwa neparaswera unzwika saka Mozisi akangoda 40 days 40 nights akabvapo ane kusangoda kuonekwa dzimwe tsika dzaMwari dzekusangoda kudii kuonekwa in 40 days 40 nights zvoreva kuti chaunoswera nacho ndo chaunofanana nacho fana anga akuita 24 hours aine nguruve achiswera nadzo akatanga kutarisa zvadzinodya akanzwa mwoyo wake uchisumukira chaunoswera nacho ndo chaunofanana nacho kuda kuti uchenjere pashamwari dzaunoswera nadzo regedza kutamba nevane mari shoma seyako kuda kuti kana wakutsvaga shamwari enda vakaita degree iwe uri mugrade 7 joinana nevane makambani avo chero uchishandira munhu pavanotaura swedera padhuze tamba nevanomukunda nekuti chaunoswera nacho ndo chaunofanana nacho hours mufana aine nguruve language yainzwa ndeyenguruve kusvika kunzwisisa hunhu hwenguruve padzaidya anga akutarisawo
achitarisa ichitsenga inobva yatsenga sezvinonzi yadya zvinonaka pasi pezuva kangori nekurasa zvimwe nomasaiti kana akati yes time iyoyo bhaibheri ndo parinoti wakati adzokera mundangariro dzake. Wakati adzoka mundangariro dzake, adzoka mune dzake chaidzo dzemwana chaakatanga kufunga kumba kwababa. Ndo paakatanga kuronga asati aenda akati ndikaenda ndochitorega kunozvikudza panapa. Kumba kwababa vangu kune varanda vari kudya vachisiya, kwete kudya bedzi, kudya vachisiya nokuguta vari kwababa vangu. Ini pano ndichasumuka ndidzokere kumba kwababa. Vakada kutaura zvakawanda ina handidi kuwanza kutaura, ndakatadza panapa. Ndichavatangira vasati varatidza shuku dzavo, ndovaudza kuti aiwa zvibaba, ko handa kudzoka semwana, ndadzoka somuranda. Chindisai mugurupu ravaranda. Ndokuronga nyaya ndokubva apedza. Ndobva akasumuka netsamba yekurizaina haana kunyora. Ndokusiya nguruve dziri kudondo. Kusvika manheru bhosi anoona nguruve hadzina kudzoka. Nai mamboona mukomana wangu wenguruve. Vanhu ndobva vanoti tamuona achikorosa nemuminda achidzika akadai. Nyamba ndo direction yokumba. Izvozvi zvese izvi zvazouya dzadzoka. Zvoreva kuti kana dzisina kudzoka ndo zvicharamba zvakakuchengeta mukambani yomuridzi. Kana dzadzoka panzvimbo chakauya mumusoro make, hazvidi kugomera izvi kumanikidza. Kana dzadzoka dzega ndo dzinokuudza kuti pauri hapaziripo. Ndobva akasiya nguruve dzisina anofudza ndokubvarwa pasi. Achisvika pamba ndokune nyaya yavo. Achisvika pamba baba vanonzi vakamuona ari nechekure. Mufana uyu chaakungozikanwa ibaba paisitepi nezvakaendwa zvakapfekwa zvisisirizvo kuonda. My God, zvaanenge iyi nokuti munhu kana achibva kukesi kana uchibva mukutukwa ayozve kesi neblessing zvese zviri zviviri zvinokushandura. Zvinhu zviviri izvozvizvi audza vamwe ndikati blessing iability yekuti chese chaunobata chiendeke, chese chaunobata chiendeke. Enda mukristu wekuti kana ukada kupindawo mapinda mune zvevamwe unosara wopindamo zvaexpire. Nganonzwa kunzi kune vakuda mapushi pane mapushi akutengo wamhanya kuSouth Africa waya nemapushi. Kana ambozohodhwa nevebetu kuti asikana tengai unenge uri kutengesa nyoka. Hazvina anotarisa kana kubvuzawo kana mutengo. Chinobatwa nemukristu chero wahodha zvavasingadi, defect yekuti zvahodhwa newe vanorwidzana. Chinhu chinonzi munyama neropafadzo zviri zviviri zvinokushandura. Vadzimai vangu ava kana vakasumuka iko zvino kuenda kumusha kunoona vabereki vavo, mai nyakubereka vanobata mudonzo so vakatarisa kumugwagwa kuti vachivhindikiti chiri kuya nechi. Wambonzwa vana vati ndisisi adzoka ndisisi. Mai vakuti imi motishura ina vakadaro vaidzi. Chiri kuvapa kushaya mwana wavo haana kubva kwaine dama rainaro iri. Vakakonzerwa nomukuwasha nehembe dzaakapfeka haana kubva nadzo kumba. Zvoreva kuti ropafadzo inokushandura vanhu vakakushaya. Ndiri kunamata nesimba ramweya mutsvene kuti 4 months from now ndiri kuda kuti vakambongoona vachakubvunza zita patsva. Ndiri kuda kunamata muna Mwari wangu kuti nehama
dzakamborasa adresi yako vachatsvaga kuti anogara kupi. Mwari wangu akuda kukusteja okuita a sample, a demonstration kuti nyika itende kuti Mwari unoshandisa. Mfana achidzoka so akanga ane kesi. Let me tell you one thing. Unoziva kuti mari ndosaka ichinzi currency. Chinosaka kuti inzi currency, it's because it flows and the money circulates. Azvishandise kuti mari yese yanga yapedzwa nemwana yakadzokera futi kuna baba. Zvishandise izvo zvesvo. Chakambosaka baba vaiwane kuunganidza ichibva kuvanhu. Iyo ndo strategy inoitwa kunyange nekumapurasi kwakachemberera vana baba vedu. Mulungu anomeka sure kuti zvese zvinodikanwa nababa vako zviripo, takishop nechigayo. Mari yavanenge vatambiriswa anodzokera nayo kuchigayo nenda yakutashop netsoka mukuru. Anoitambira kusvika gore rapera mari imwe chete iyoyo. Saka mari yanga yadzoka vati chisipo mwana. Mfana paari kusvika so ari kusemesa ari munhu wanguruyu nekuti kesi ine painodevelopa, ine painoibva kusvika paunonzwa hwema hwenhamo uchipinda mumba yomunhu kuti muno mukushupikwa muno. Pane level iyoyo. Kesi inobata munhu, inobata mbatya, inobata imba. Zvatoverenge Bible rako bhuku yaLeviticus pane painotaura pamusoro pamaperembudzi. Maperembudzi anoreva chivi, number 1, ende anoreva kesi, kutukwa. Handitika? Kutukwa. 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 Chii chiri kuitika nekuti Miriam paakatukwa ipapo unonzi Mwari achibvisa gore. Vakaona Miriam achena ganda rake. Kusvika naArona ndinga achibatsirana naMiriam akuti naimi Mwari ko zvanenge mwanazvo ari akafa. Maperembudzi. Miriam ndokuchena kuti nguo. Kwete izvozvo zvega. Gehazi atora offering kuba mari muzita romunhu waMwari. Zvikanzi naendesha ndina mafunga evakuri. Ayoshuwa zvikanzi ndakachingowaya zvako ndichikuona. Bojoga exercise zvikanzi akamufana mweya wangu wanga uinewo. Watora connection ikeyo. Watora mari. Chakaroverwa kuzotora mari. But kutora mari nezita romunhu waMwari oisa muhomwe make. Zvikanzi nomunhu waMwari maperembudzi anga ari pana Naamani akuuya kwauri. Ini makandiwa ndo pandoda kufunga ipapo. Hazvina kunzi mamwe manyowani. Zvanzi iwayo angaina Naamani akuuya kwauri. Saka nda kuziva kuti Naamani paambopora ambenge anochengeterwa kupi maperembudzi aya. Bhaibheri inoti ipapo ndo paakabva achena maperembudzi. Zvikanzi achava maperembudzi aya pauri nepavana vako kubva nhasi. Kubva rini? Ende kubva rini? Izvozvo. Zvoreva kuti nevana vanga vachifudza mombe vasipo kubasa kwababa vakaona ganda raakuchinja. Vana vagoshaya kuti munyama uri kubva kupi, nyamba baba vane zvavakaita kubasa kwavo. Zvakutambudza naamai vasara kumba. Une dzimwe hondo dzisiri dzako, but dzina baba vakarasa mukuswe Mwari akavafuratira. Gehazi ndokusara achenuruka. Uri kuonera kuti every time munhu akurohwa nemaperembudzi ari kusara ane color yewhite not black. Saka don't associate black wemunhu nekuti akatukwa. No. Nondeyo tunotema vatukwa. Kutukwa hakusi muutema. Ende kutukwa hakusi mukala. Dai kwaive mukala hakusi mukala. Dai kwaive mukala white ndo kesi not black. Wese atukwa akaita maperembudzi aisara akachena kwete kusvibira. Aisara akachena.
Wakarobafadzwa zvekuti do. Alright. Mfana achibvapo ari kuuya akatakura kesi kumba kwababa. A very simple definition yekesi inokureva kuti you are supernaturally empowered to fail. You have got a supernatural power inotokubatsira kufoira nokukundikana. So tikakuisa environment iri conducive zvako iwa zvibatane une simba rinotokuyamura kuti zvinhu zvako zvisafambe. No, inonzi case. Wamona mota yakanzi powered by Mercedes, powered by Smoko. Une extra power inokuyamura pazvinenge zvakuda kuita simba roro rinoyera kubatsira ndizvidini zvirambe. Tauya pano nhasi kuzodrowa line kumweya wese waironda uchiinterfere nemari dzako. Mfana ndo paanoswebera padhuze baba vagoti naye nyika inodarire mwana wako. Baba anonzi vakamhanya inokuchembera ikoko vakamangira mwana wako iwe mudhara chitema. Mwana wangu adzwa ndo paanonzi akamurundikirwa baba vakamutsoda asati ageza. Kiswe nekunhuhwa kwese ikoko. Ipapo manje ndo pane nhau yandasumukira panapa ngeza nekudzivipedza. Baba vachingomeka shuwa kuti ndiye mwana patanga kuverengwa naadzimai vangu pati zvino baba ndokubva vati kuvaranda kurumbidzai. Ukasvika kumba ndokuti uandalanidza toitira kuti kurumbidzai. Wasvika kumba kurumbidzai. Pakurumbidzai baba vari kuona kuti state yemwana anokarofa. Nhamo ikasvika palevel yakadai inouraya. Pandakutaurira kuti munhu anotukwa bhoti, agotukwa hembe, agotukwa nepaanogara. Leviticus iyo ine painotaura pamusoro pamaperembudzi. Number 1 inoti maperembudzi pamunhu, igoti maperembudzi pambatya, igoti maperembudzi padzimba. Pamunhu Bhaibheri inototi kana ukaona pamhanza pako pane zviri kuchenuka zvine ruvara kana even mundebvu, enda kumuprista agonodzipenengura. Zvonzi iwe muprista ukaona paine zvivara zvitsvuku nezvichena, ziva kuti munhu uyu ane kesi. Ngaaregedze kudzokera kumba, ngaambovharirwa mujeri oita 7 days arimo muchicheka ndebvu dzake. Muprista akatrainwa kuidentifya kesi pamunhu. Ilevel Mwari anotipasa vafundisi kuti ngokuona bedzi I can tell kusafamba kwezvinhu mulife yako. Kesi inobata muviri wako zvese zvokuti hapana chako chichafamba. Noti mari bedzi hapana chako chichafamba kana bvudzi rinonzi rinomera. Ndebvu chaidzo kumera kwadzo idzi dzinobuda zvisina vati. Imwe inonanga nekoko, imwe igobuda igonokona yakudzoka yokaya kuchindebvu medu. Tora ufairi wozokuburitsa. Kana right it's okay. Kana zvanyanya ziva kuti ana maperembudzi ngaaburitswe kunze kwekuta. Number 2, mbatya. Ukaona mbatya yako ngeine zvishala zvichena nezvitsvuku, ngauye nayo hembe yekuprista iongororwe. Zvinonzi hembe kana yaonekwa kuti inoita mavara, ngaitorwe futi hembe yaivharirwa futi, yopiwa 7 days dzerecovery. Yoburitswa ikaonekwa kuti zviri kuenderera yaifanira kupiswa nekuti ana maperembudzi. Asi kana zvichipera ngaidzoserwe kumuridzi yambonatswa. Number 3, zvinonzi mumba mako ukaona kumadziro kwane mavara, dedza mupirisita. Mupirisita anonzi kana ukadongorera ukaona kuti mune mavara, iti vanhu ngavaburitse zvinhu zvese mumba. Vaburitsa zvinhu, para madziro, dhaka racho rinaswa kunze kweguta. Wombovhara imba for 7 days, vanhu vachibata pasi ivo vainemba nekuti imba yatukwa. After 7 days
wonocheka kana maperembudzi apera ngavadzokere, asi kana asina kupera chipwanyai nezvidhina zvacho morasa kunze kweguta. Zvoreva kuti kesi yaibata munhu, yaibata hembe dzake, yaibata nemba yaanogara. Zvoreva kuti unogona kuona kutukwa kwemunhu pasofa rake iye asipo. Ndiri kudzokera nechechi panapa ine. Hembe yakayanikwa pawaya, unogona kutsanangura muridzi wayo. Chiri kusaka ndiparidze nhau iyi. Ndine zvandiri kuona ndakamira panapa izvozvo. Life yangu inomira zvakanaka. Ndikaparidza ndikadzokera ndikakusiya wakadai so ndafoira chifundisi. Ndafoira chifundisi zvachose. Nenhamba yedu zvayakaita izvo. Nhamba yedu zvayakaita izvo. Tiverenge mota dziri panzara. Uneshuwa kuti kubva nyika yakavamba hausati wane yako. Unonyimirwa mota yo. Ndo zviri kuitwa mubhuku yamuparidzi. Kuti ndakaona varanda vachifamba vari pamabhiza. Asi madzimambo achifamba netsoka vachiuraya masvosve. Vasingatye Mwari ndo vari kubatanidza zvinhu zvichiita. Ivo vakungotsanya, ivo vanamata, wadiwa zvako hazvisi kuita. But zuva rinonzi nhasi ucharimaka pakalenda yako. Kuti murume murefu uye ndaifunga kuti auya kuzondinakidza. But Mwari anga akuperekedza kuti ataure nyaya dzenzi. Mwari anamboya kuzokusvotesa kusiya wakadaro. Never. Hata mazuva aya. Chikurumbidzai vapfana, uyai nehembe yakanaka. Tsva. Mumupfekedze. Musamusiya achipfeka ega. Mumupfekedze. Number 1. Number 2. Uyai neringi yegoridhe. Muise muruoko rwake. Number 3. Muye neshangu. Muise mutsoka dzake. Pazviri kutaurwa zvinoda kuti uone picture yacho. Vachiri kunze kweyadi. Mwana achamusvika tokumuti kurumbidzai. Nyamba zvinhu zvitatu zvinoti shangu, mbatya neringi. Chekupedzisira zvinoti chiendai munouraya yakakodzwa. Kwete yakakora yega, yakamanikidzwa kukora, yakakodzwa. Mufundisi, munoda kuzama kuti kudii, munoda kuti uone a dramatic parable yakapiwa naJesu inotaura pamusoro pesalvation. Kuzonamata kwamakaitawo hamuna kutanga muchinamata nditi? Makabva kunguruve kwamaishupika muchida kudya nadzo. Chakasaka uzoda kunamata ipfungwa dzakadzoka. Ndokubva wati asi kwaMwari hakuna kudai. Ndokubva wasuruka, ndokubva wauya kwani kwaMwari. But pane zvinoitwa zuva raunoti gidhi muyadi. Baba vanosara nekudzoka kwako. Chokutanga vanoti asati anamata, asati atsanya, tangai machinjawo zvaanopfeka. Azive kuti kwata-kwata chipfeko chokutoileti noti kumba kwako. Bvisai zviri kutsoka dzake, achamosvika. Ngachinzwe zvokupfeka, bvisai marengenyaya. Vobva vabvisa zvikanzi muisewo ringi yegoridhe inoreva mari. Ngachivaone mari. Akangopinda bedzi mumba asina mari, ndo vatendi vanonetsa. Ndosaka zviri zvese kumasangano ukada kuzvitresa zvinoperera pamuromo. Mari iwe unofunga kuti Mwari akaudza Mozisi kuti udza vaIsraeri vakwerete mari kumaEgyptians. Iye achiziva kuti murenje hamuna matakishop, mari ndeichinayo. Mwari waiziva kuti sangano rine mari harinetse kufamba naro. Kutungamira varombo kunonetsa. Kumaupaparikawo nekushanganirawo hauzi umwari hushoma, imari shoma. Mari ikawanda uchangodzwa wane nungo dzokunyeya munhu so.
nekuti mari kana yakuuya inouya nenungo-nungo. Ewa kana ambozoona kaini unoziya ukaenda parufu so kune vamwe vanouya vachinge vachavira mumigomo yemvura vakachavira nemuchoto batai. But wazoona kana vasvika vane mari. Ndakambotarisa imwe time ndichiona pakafa Diana afa vakachema navasingamuzivi Diana adini. But ndobva ndaona vana vacho vachipinda vakapfeka masutsu eblack, shirt yeblack, tie yeblack, blusu yeblack, vachifamba nestepi yacho vanenge vasiri vafirwa naamai. Kuchema kwacho kushama muromo zvokuona sadza remukana. Vaichema pachivana vehumambo. Kupukuta pacho vanobata kona yehandkerchief vongotova sevari kuseva muto. Ndinozvike zoreva kuti vana vehumambo vane kachemero kavo. Zvinhu zvikaoma munyika hatichemese vanhu vasinganamati. Uri mwana wamambo iwe. Unoona vanhama vachibatiranwa isai mumba. Auya achifamba ega nokuchema. Asi wazoona pakasvika vane mari inozongopapa mota kwobhuti zii. Wazoona aburuka amhoresa vaviri vatatu nematambudziko. Akava zvake basi. Wazoona vana amai vanga vari kumapoto kune zvashota vaziya kuti kune hama ine mari yasvika. Ndopaunoona vaenda chipepa chavo baba chakachiti vamamamboti batsirani iye paanofunga kuti apedza kutaura zvinzi mati kudini takada kudzota zvona vanaona ndatoona vanotsoda vanatsakalero kuti mati kudini zvine nungo so wazona nguva diki rasumuka razembera mota foni yabatwa within 1 hour. Unaona vasvika T35 yakazara ngwerewere. Iye wacho afona haari sadza racho. Varombo ndo vanoridya vagorinzokera futi kunyaradzo kuzopedzisa ufu wakasara. Vanohongera nyaradzo futi huri. Ndati mari ikawanda runyararo runowedzera mukereke. Mwana uri kuti aregedze kutaurisa isai ringi muruoko. Ndokubva vapfekedza ringi zvikanzi kochiisa iye bvutsuka anamate mushe akapfekawo. Baba havana kumboti ayewo ndozvotaura vamwe venyika ino tazvinei zvese izvi. Unosvika pakutokumbira mukana kuchechi kwako kuti ndipewo mukana. Taurai nyaya yenyu. Unonzwa ina ndina mhosva. Chero vanhu vakandishora kuti ndine hembe imwe chete iri kunamata handiregedzi. Ukaona wakutozviita zveaitemu zviri kukubata zvinhu izvi. Zviri kukarobata mwoyo zvinhu izvi. Pakudiwa imwe hembe apa handitika. Vakaziva kuti kunopfekwa. Ndokwa vakatora mashizha ndokubva vapfeka.
Bati mashizha nezuva azviswere zvese. Pavainogara padomo vachitandara pavanosukira mashizha ndovaidima. Ndovaisaka mashizha. Mwari paakauya bata mazuva. Mwari paakauya achiwana Adhamu achinetseka nemashizha. Mwari havana kumboti handina basa nekupfeka ini. Sono mumwoyo wako. No. Mwari akasvika ndokubva anouraya mhuka ndokutora dehwe. Saka aitobvisa zviri temporary achiisa zviri permanent. Zvoreva kuti Mwari aiti pamberi nokupfeka. Sono mumwoyo. Mwari mwoyo anouda kuti hembewo makaisa kupi. Mwana ngaapfeka achangosvika. Zvako izvi zvekuti unoita dzimwe hembe dzekuti kana nekwadzakatengwa nemashoko acho akavharwa. Vanhu vakapinda mumba mako, my God, sofa riripo, tebhuru dzacho, miziyamu yekwaniyo. Vanhu vachifamba muso vanonzwa mhepo ichinyakara. Unenge uchasangana nambuya nehanda uchifamba mumba yemwana waMwari. Varume nditeererei, kune dzinopfekwa nevakadzoka kubva kwaSatani. Mwana ngaapfeke hembe kwayo. Mwana ngaaiswe ringi muruoko. Mwana ngaaiswe shangu mutsoka. Yezvi zvinhu zvinondirwadza mufundisi. Bhutsu yacho haina kusonwa mwana adzoka. Zvoreva kuti bhutsu yanga iripo neright size changa chisipo mwana. Baba vanga vakapedza netunhu twake kudhara. Ari kushayikwa munhu. Rega ndichove nyaya ndipedze ndite zvimwe zviro padaro. Ndo vari kunzi chiuraya yakakodzwa, hapana kunzi uraya yemombe. Uraya yakadii? Yakakodzwa. Zvoreva kuti kune nyama inodyiwa nevakadzoka kubva kwaSatani. Nyama inonzi mubhusha toda nyama. Dzine mazita, kune inodyiwa nevana vaMwari. Kune dzemisana, kune dzepachipfuva, kune dzekunoku kunofuratirawo. Machira igonzi paskero zho imwe gorasikira vagotora vakochorera zvonzi imari iyoyo mari ayadziratabudzai imari iyoyo ayadziratabudzai vacheka imari wasara pane nhindimwe chete imari iyoyo tatabudzai futi vatanga kucheka kusvika nyama yese yangoita means imari iyoyo kusvika yangosikero yazara yakatsvuka ropa. Wasona chiisa iyoyo kabva kwatorwa kwanzi muhomwe pfena. Ndiri munzvimbo ine mwana weAfrica. Pane zvinodyiwa nevakadzoka. Mhuru yakakodzwa. Ndopainonzi ngaizvi. But hezvi zvinorwadza madamazwana. Hezvi zvinorwadza. Imi munotaura zvemwana akarasika muchiti mufana mukomana wechichichi but mukoma racho ndo rimwe zizungu ndefuti irori. Bhaibheri rinoti pavakatanga kufara vachidya ari kumunda akanzwa mufaro nokutamba
ukazireverera kuti akanzwa kutamba ukanzwa jaive yakunzwika nenzeve nevari mumunda kwafarwa kumba ndopaanobvunza muranda ari kubva kumba kuti kwakanaka here zvikanzi amunina wadzoka saka wauraya mhuru ndopaanoti naive shamwari uri kuona ri mupfana akarwa paso ini ndikasara baba havana kana kumbondurerawo nyangwe kana mbudzana uri kuona kuti nhamo yacho yemukoma iri mupfungwa dzake ndiye mukoma vatanotaura mbudzana munin'ina akataura zvemombe nhamo yangu mainogara charo chamamuzi muhomwe nhamo ikave mari shoma iri nani kana kunge yainjere shoma ukaona yabva muhomwe ikapinda mumusoro yakunetsa kubvisa handina kana kuurayirwawo nyamba magoverwa mufana atora zvake zvasara zvezvani vatiri kuona here baba vakuti uraya mhuri yakakora kwakunotorwa neyake nechikodzero chokupusa ini nese muri kunamata inini tambai zvamuri kuita izvi kune vachabva kwasatani vakatuta vachauya vatorerwa yako yawaifanirwa kufamba nayo nemhaka yakuti ari kunzwisisa kuti panosvika mwana kwajesu pane inonzi welcome inorongwa yekuti ngaachinjirwe zvaanopfeka ndo welcome nepati saka mese muri panapa imimi uri kunyatsorealisa kuti kwasatani ndakabva but baba havana kumbondirongerawo zvakadai zvoreva kuti zuva rako repati rakapfuura but chasaka tiparidze ndiri kuda kuti shungu dzako dzisumuke uti baba ndakanzwa kuti vamwe vana makavapfekedza seini ndakapfeka zvakadai zuva randakabva kwasatani mukadai makandirongerawo goridhe but ndaakuda pati yangu kuti ngaichirongwa I want my belated party nometa zvakaitwa ndisingazivi asi ndaakuziva mhuru yangu ngaiurayiwewo nezita rajesu uziviwe tinoblema iwe kuti ndinyepa ndikakunamatira pana zvikasafamba pane dambudziko une chauri kurera mati ari kutibvisa mulaifi yako ichocho chinobhudoka blessing but ndinotya kuregedzera rupafadzo pavanhu vasiriwo mufundisi saka chaiwo chaiwo munowaziva sei mwari unokutrusta nezvishoma zvawambowana ipo panapa kune vanhu vari muno pese panangachiparidza wanyatsonzwa kuti zvataurwa izvi ndinofanira kuti ndikande mari ndidyarire mazwi omunhu wamwari but tradition satani uyo wamakabva naye kunguruve masvika nekwababa munobhevha semuchiriwa zvandiri kutaura panapa izvi zvine varidzi vazvo vari kufanira kurongedzerwa pasoro yavo right now tisati tabva panapa zvinonzwika mushamusha but problem yako ndeyekuti pakunamatira mari ndo paunotaura mafigures anotyisa kuti mwakati inga mwana anoziva mari but inobva kwauri ichienda kuna mwari isina nebasa rese unotonzwa kuti wazama she chiri kusaka vanhu vabva kwasatani vagosvikopinda mutende vagotanga kunamata vakapfeka zvavakapfeka havana kuunderstanda maprinciples ekwababa kuve mwana uri mwana but pane kodzero dzako ende pane zvaunotarisirwa kuti semwana chiita zvokuti nezvokuti kwandakuenda majide kusingadiwe tarisawo ikoko why nekuti unoti ndanzi vandabva kare ndichingopa zvisi kudini zvisi kushanda shuwa kare ndoka wabva hetunozwa mudziyo kuna vanhu vamwari visema ndipo munhu wamwari nechichikuswera kuva munhu wamausora kunazoswerera wabva kusini kusvika kuswera
Isaac anoti kumwana wake, enda unouraya nyama yemhuka kana ndadya ndinokuropafadza. Ndinacho chirimo, handichiendese kusina chambobva. Ndo principle yaMwari. Dai vari sekuru taiti vaitira muzukurudzi, ndibaba kumwana, handikuropafadza kusvika nyama yemhuka waive nayo, ndikadya ndinokuropafadza. Ndozvikadenga izvozvo. Kuna kutambanudza ruoko. Ini ndaichekubhuku yangu naadzimai yaakutopera izvozvo. Isinawo changu ipapo yekungosainira bedzi vanhu. Mwari akataura shoko kwandiri. One time. Mwari akataura shoko kwandiri. Ndakutaura zvimwe mudikana akataura akati munhu waMwari mufundisi mufundisi akandinipisa. Akauya kuma first day, second day, third day kusvika apedza 1 week achiuya aidzoka kuna kwake manheru. Ndisingazivi pari kude chii. Zvikanzi munhu waMwari ndati ndichikuudzai. Kubva pese pandaiuya pamba penyu ndaida kunzwisisa kuti muri munhuyi uye muri munhuwo here. Ndikati pakudii. Zvikanzi ndaida kunyatsoona kuti kana muchidya sadza munotora sei musoro wenyu munoumba kangari kana makadira basa kana makunamata ndosaka maidzwa kuti ndainyarara. Ndoda kunzwa kuti munonyatsonamata sei pamwe ndiri kurasika. Mufundisiwo ndo pakasvika paakabata bhaibheri rangu iri akati munhu waMwari tsananguriro yamunoita bhaibheri shuwa ndiri kuona muchigara mumahotera naro bhaibheri mune matiketi enyu endepo. Achitaura izvozvo ina handina kudedza adzimai ndigofara kuti hanzi matiketi endepo. Ndakaziva kuti chiprofita but hachisi chese chinoitika. Mwari akakurotsa hazvisi zvese zvinodini. Chero ari Mwari umwe akati unonyepa kana Mwari ataura nokuita chinhu ndodi zvidini hazvishamwari inzwa. Chero ukarota uchidonha mumuti haufa wakadonha kusvika wazomuka kusenuka nokwira muti wacho. Pane chavo chekutanga waita kuti uzodonha. Ndikatora mari shii ndikatyara kuna iye wacho akaprofita wacho mai ngatorei television yatakuru room divide tuta zvinhu kuendeseko takura Mwari wacho ambomutaurisire chii kana wanga uchinyepa zvinhu zvangu izvi tuone Mwari wako ndokututa ndokuenda nazvo ndadyarira. Ipapa chaakutondivhundutsa kupinda mukombi ndomaonotora ndichitodzungana kutarisa kuti mamuno makamira sei. Handichaziva kuti ndege dzaangani nokuda kweshoko raMwari. Tadzipira taneta nadzo pazvakataurwa ndakadyarira. Shamwari, once a prophetic word has been released per life yako pane role yako yekuti uplay. Amen. Indava uchiona zvinhu zvikuru kambani hombe but mari yaunobvisa haitauri zvaunofunga nezvaunonamatira. Ndotopedza newe izvozvo ndakuda kubva pandau but regedzai ndinamatire mumwe munhu ari kunzwa kuti anofanira kupa somudzara wako anoda kupa. Aiwa kwete mese izvi kwete mese ndakakuudzai ndichivaridza vaine nzvimbo kuti nauye giving ka haizi munhu yese inotoda calling. Ndosaka chora chete tikaparidza parevival 1 week 2 weeks 1 month muchinova giving Mwari ati ipa uzowedzerwa uzodini Mwari kusvika zvaakafashukira still pazuva rekupa racho vamwe vanosara vakadini. Izvozvo zviri biblical ndi Mwari unovakodzera kuti vasara vakadini nekuti bhaibheri rinoti varombo muchagara muinavo. Saka munhu wese haafanirwe kupa. Kunofanira kusara kune mamwe marombo emachechi. Zveshuwa zvimwe ndiMwari anotokubatsira kuramba. Ndishoko rake riregedze kureva nei. Unoda kupei baba?
uda kupa Mwari chii? Uda kupa Mwari chii? Aiwa, atizochisidzirana kaizvi. Ndatongotaurawo zvangu ndinozviziva, ndagara ndizviziva kuti handisi munhu wese. Usamborohwa nehana. Ndinoona kuti mari ndiyo wakaishanda. Imari yako wakamukira wega. So kana wakuinyima usambonyima hana ichirova nyatsodzika mari ndeyako. Kwete zvokumotivheti ukurudzirwa unga wabvisa wako usingade. No. Nyatsopa uri soba kana usingade. Nyatsochengeta kuti mari yako ndimari akakupa. Ndiri kuda vari kunzwa kuda kudyarira shoko kuti Mwari ndikuda pati yangu isina kuitwa pandakatendeuka. Handina kupiwa goridhe, mari yangu ishoma. Handina kupiwa tsoka dzekufamba nadzo. Ndiri kuda life yepamusoro. Ndipiwawo zvipfeko zvokuti ndichibva wakwana kuti hoyo mwana waMwari vogamuchira Jesu ndezvandakapfeka ndisina kuparidza. Thank you, Holy Ghost. Bata chipo chako kana wina chipa kana chisipo unonditaurira. Bata chipo chako Muda kumaliza. Ndanga ndichikumbirawo chinhu ichi. Ndinorwadziwa kuti dzimwe dzenguva ndikatarisa zvamunoda kupa vazhinji venyu, zvichida 80% Mwari haanopindura. Ndinorwadziwa every time vanhu vachipa. Ina handisi kushumira anozorohwa nemasurprise. Ndinonyatsoziva zvinoitika sezvo zvaitika. Vadzimai vangu vanozviziva, hakuna chinhu chinoitika kunhau dzemari mulife yedu Mwari akasatitaurira. Tinogara totoziva pane zvakati nezvakati zvinoda kuitika. Ndinotya pakuti once wabvisa isiriyo yanzina Mwari wobvisa, ndinotya pakuti hana yako ichadzika wonzwa kuti wadyara kuti usina. Ndo patinorwadziwa. Unoitarisa wega so unyatsoziva kuti 5 liters zepetrol 150 million. 5 liters. Zvekuti kana anga ari Mwari angauya kuzokuropafadza, watadza kumutengera 5 liters dzekuti adzokere kudenga, haasviki, tengi ringe ratsvuka. Vachikubata shoma so unonzwa kuti nhasi. Kwasatani kwatinotaurawo, vanopa mvura dzomuteuro nemukaka nemazai vachipa kuna Satani havafanani neanotora mwana wake achinouraya kuita ritual. Kana vakukomborerwa naSatani wavo havapiwe zvakafanana. Ndipeka ndinamate naye ndibve pano. Simudza ruoko rwako rune chipo chako. Ina handina zvimwe zvandinoziva kupfuura ipapa. Ndangopedza kunamatsa wako chipo chako, baba vako vachitora mukanda vachakuudza kuti uchiita sei. Munoshamisa, munoita varanda venyu murazvo moto, simba pamusoro pedhimoni renhamo. Munoshamisa. Zvamataura izvi baba ndozvamakutoita. Mweya yekushupika nemweya wekuraswa, minyama inotevera upenyu, kusabatana kwezvinhu mukurarama. Baba, nezita raJesu ndinotuka urombo mudzimba dzavo. Vakanzwa izwi renyu vakabva kuna mano ewakaipa, vakaregedza zvakaipa. Pfungwa dzavo dzadzokera panzvimbo, vakafunga kwamuri, vakati taakuendawo kunonamata. Asi zuva ravakasvika havana kuitirwa mabiko. Havana kuitirwa mabiko. Pavanogara havavafadza, vari kuda kudzimba dzavo. Vashungurudzwa nenyika, kurarama kwakurema. Mwari ndaakunamatira mahwindo okudenga kuti ngaasarohwe.
muchapa zvizhinji zvavachatadza kupedza, kunyangwe navazukuru vachasara vachidya nhaka iyoyo. Baba ndakuisa a generational blessing. Muchavaropafadza nepemadzitateguru vakafa vachishupika. Nezita raJesu Mwari mazvita, pavakudyara muumambo hwenyu vatarisei, muvaitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Atomberere munhu waMwari.